Hey, Makadiniko, Makadiniko, Makadiniko. Makadini, it's Amai Mandela here. This is a message for whoever is whoever, Sissy Smelly and Zendaya, okay? Listen, Sissy Smelly, all right? You know very well I don't send people to do my dirty work, right? People are the ones vanouya anditi saka zvamaudzwa live yandaudzwa kunzi makaita naZendaya imimi you know bet ina handikufarirai kutaura chokwadi and I'm not gonna lie kuti ndokufarirai ini ndisingakufarirai ndaikufarirai pandaikufarirai iye zvinezvi handichakufarirai because ndobvumidza usakufarirai because kana munhu wacho usingafariri mumwe munhu ka hausi kufarira mumwe munhu. Nyaya iri kuitika panapa ndeyekuti sezvamunoziva basa raBoeing 777 Boeing 777 anotora marutse anonzi marutse nevanhu handitika atora anonzi marutse evanhu anovabatsira. Sorry guys, Boeing 777 basa rake nderekubatsira vanhu vanenge vadonha dzimwe nguva in a comic way tichiseka edu panapa handitika asi kuti anobatsira vanhu achituma vanhu ka kunyepa. Boeing 777 anoita basa rake ega, you know. Saka ndoda kukuudzai nyaya yemusikana uyu anonzi Zendaya weGhost Association uyu. Hanzi inini ndakamutuma kuti atuke Sissy Smelly. No. Ini handitomboziva nyaya dzemusikana uyu anonzi Zendaya. Kuti ndinasokuudzai kuti kana kuprofile kwake ndakanasoenda kuti ndinasotarisa ka hazvinei neni because tinodhila nevanhu vakawandisa. You know, tinodhila nevanhu vakawandisa. Saka I've got no time yekuti ndinyanyotarisisa munhu and ini ndinongoda munhu fesi yako chete nematauriro ako. Saka ndizvo zvandikukuudzai kuti mwana uyu handimuzive that much. Saka mwana uyu vakachemedzwa neold mvenge zvichinzi Zendaya dai. Elias adai. Okay, kana Elias wacho nadaro ngavachuya vakangouya, you know, natural things takangouya kunoku vakatanga kutaura nyaya dzavo Zendaya naElias. Okay, inini ndaingoyo ndichitarisa ndeipi even live yandakapinda ndichiti ndini ndiri kutukira for Elias and Zendaya ndinouya ndega ndozvitaura. Okay, saka I'm just putting a disclaimer yekuti I do not send people to fight my battles. I fight them alone. And what I'm telling you Zendaya, ndiri mukadzi akaitirwa akasaraundwa ne300 officers 50 snipers achida kushutwa. Saka iwe uda kundiudza kuti ndingatume kamabondo kanenge iwo kamabondo kanenge iwe kamunhu kane atrophy atitomboziva kuti kuonda kwako pamwe chirwere chawakapiwa naamai yako vasati vafa handitika. Saka you know ondiudza kuti ini ndingatumidzire kamunhu kane atrophy kuti kanorwa nzou zvakafanana nerikutumidzira imbwa kuti mbudzi kuti inorwisa nzou ndiyo team chera. Saka iwo Zendaya I can't send iwo uri mbudzi iwo uzvinzwa ndokutumidzira kuti unorwisa mabig sisters aya. And you know vanhu vanonditeera kuti Sabina has always made it clear respect vanhu vakuru. Handina kutuka here mabridge omusuno uyu ndati mabridge dai usina kudaro kuna Loveness but yamabridge na Loveness yange iri yekwavo ivo gogo Loveness avo mari yavo yakawandisa ka vanotengawo futi zveshuwa kuti vatuke vanhu. Saka enda kutotangawo kutengawo kuti iwo unganonitukirawo munhu here kozi mumwe munhu anoona ungomuka ka ongofunga kuti aiwa ini ndingadi kutaura kuti ndatumwa handiti uyu mabridge akatotengwa zveshuwa naivo gogo Loveness handiti kakozi akatumidzirwa mari. Inini handitumidzire vanhu mari unless kana iri festive season tongotumidzira kuti mafamilies 5 rice and chicken and then paFacebook pane vamwe wandinombotumidzirawo kuti vapfana twekuti unasoziva kuti kamfana ka can do with about 10 bond note hatitumidzire futi mari yakawanda. Saka the story goes like this. Mwana uyu anonzi Zendaya uyu angavingwa nevanhu kuita unge Steve Maita
kutemwa nematombo kudaro. Uyu aitotemwa anonzi maasteroid hayai. Uyu mwana akatemwa nana Sisimeli. Ende sekuru Brian vakamutema futi iko vekuold mvenge. Ndikati muri varo imi mungateme mwana kudaro. But imi chitokoroshika tumadepartment twematokoroshika itotutu tuvana Zendaya nana Masimba tumatokoroshi people katuzvidhoma. Unoziva kachitokoroshika noyakarikadikika but power yakanenge kanako aite regai Sisimeli vanaso kukatema nematombo because iwe makamboona kachidhoma kachitemwa maraini kuti vanhu vanomhanya zvakaita sei paita chidhoma unoona road yese yakabata matombo usvika pamba pane chidhoma ipapo uona kachidhoma kacho kari kujamba kubva mubhasiketi chabuda ndizvo chidhoma aka kaZendaya kachidhoma. Uyu Masimba anonzi chitokoroshi Zendaya kachidhoma. Saka mwana uyu guys akaita malive ake panapa. Ndikati aiwa kana wadzingwa iko old mvenge zvamaitana chingoita ipapa aiwa totofaisa group ino Sisi Sabina anga ari excited neka group kake ke Ghost account ka Ghost Association haazvizive kuti Ghost Association is an illegal group. It's an illegal group because as you know kuti Mark Zuckerberg uyu akaita sei akaemploya vanhu 400 kuti vaatake maghost accounts. Ghost accounts, I love you very much, but ukada kuuya mfireline yangu tinongopressa 3 tumabhora toite tukadiki paipai tongoti fake account anditika exactly. Saka musade kuvhaira iwewe kachidhoma iwewe kuti une Ghost Association, that is an illegal group and vanhu vese vai vanogona kutrekwa vese vai usafungoti vanhu vako vai maghost mazita machine yemaprisa inocheka kuti kumba kwake ndekupi. Saka even chero mukaposta anything about somebody asina kupa mvumo kana chiri siri chokwadi that person can track your URL like karma. Wazvinzwa Zendaya, your group is an illegal group. I repeat, my ghost accounts, they are not encouraged, but my ghost accounts aunoziva kuti vanana Sisi vanoshanda kunana NHS. It's good because havauyiwo futi vachipopota panapa kana kutuka, but vakauya vachipopota ghost account yachoka unongoinawo mapurisa neghost name yacho yobva yangotrekwa URL. Saka makaona zvakaita ivo mainandozika vakaita sei vakaenda mapurisa but ndaishandisa zita rangu, nothing to hide. Ndaigona kushandisa ghost ndichingoya ndiri ghost ndichoti ndiri kuda 100 pounds yangu nhasi, ndiri kuda 100 pounds yangu kubva kuna mainandozi vakare, something like that. Vaindibata kupi ndine ghost ndichingotaura matuzvi but takauya nemafesi edu. But ghost account you can track it, it's an illegal activity ndikuudze Zendaya. Saka vanhu Zendaya akuita malive pangu paipai zvakanaka mwana ubva angondifonera ndikutaura about 2 weeks ago. Ndikati chiko zvikanzi amai Mandela ndikukumbirawo kafavor. Ndikati uda favor yeiko? Zvikanzi amai Mandela zviri kuitika ndezvekuti ndiri kunyora exam musi weMonday asi handina mari yekunyora exam yacho. Ndakaita mudumbu vanhu vaMwari ndikati apomana kwakudzokera kudepartment inonzi fanga zvinoita Sisi Smell zvekubhega mari vozoisa muhomwe mavo vega because havana inonzi charity organization. Saka vanongouya vongonyepa kanyaya kuti ndingaita chakati uya afa uya aremara uya ane cancer vachitora paGoogle vachipanana neshamwari dzavo imomhanya nokunzwa tsitsi munopa mari yobamuka ndo yavanenge vachitengesa mawifi. Panoshandwa papiko paipai musatinyeperekani. Ndidzo mari idzo dzavanenge vachingotora makatorerwa mari imi, you see. Saka ndigaye kuti mwana uyu ndichapota ndakuitomitira GoFundMe. Vanamuudza kuti mwana kana zvatodaruka kwakutoita GoFundMe zvikanzi aiwa amai Mandela kozi inini musakanganeka musauye kwandiri muchifoni ndiri balance. Zvikanzi bata balance unobata amai Mandela here zveshuwa. Ukanzi bata munhu ane muromo pasaidi kugotsika unogona kubata inini, but ukanzi bata balance mafelebrate muchiri vana vadiki muchiri vana nhana handiti. Saka mwana andibvunza musi weThursday apa ari kunyora exam in 3 days time. What can I do? NaMasimba hatisi kunatsowirirana handiti ndoita sei, but rega ndichiendere chiMasimba vana chiendera chimufana chechitokoroshi chaSisi Smell cheche vana chichiti iwe chitokoroshi iwe. Zvikanzi ndikati iwe chitokoroshi iwoka unogara uchishanda iwe. Saka chitokoroshi ndiri kuda 250 yekupa mumwe munhu
ari kuda zvechikoro munhu ari pataiti zvisingaite. Zvanzi ndianiko munhu ndikati aiwa handisida kutaura ini. Zvanzi aiwa taurai. Ndikati ndiZendeya. Zvikanzi amai Mandela Zendeya ari kunyepa akambouya kuzondikumbira mari iyoyo or something like that. Ina handiteereri nyaya dzechidofo kaini. Akambouya kuzondikumbira mari iyoyo. Ndikati iwe Masimba zvaitaurwa nana Brian zvezve nana Sisi Smeli ndezvekunyepa. Vanhu vaiva mhene kuti vangori wrong kunetsa kamwana kadiki kanonzi Zendeya. Mwana iye akafirwa naamai yake ifirst born emba mavo ende ane vana vari kuEpworth. Kanobva kuEpworth kakamufana kake pamatombo paipa. Exactly. Ndikati kamufana kake kari patight but ini ndaifunga kuti kamufana kaka kane 23 years. Kosi kakatsonga ukakaona kanenge kachidhoma zvishua. Kakatsonga kanenge kanobva kuChipinge handiti kanenge kamuchawa kakatsonga. Ini ndiri kufunga kuti mwana ane 23 years. Kosi ndaimutarisa sani Bridget dzimwe nguva ndaitombomuti mwanangu ndogara ndichimuti mwanangu but hamene kuti kutsonga here kana kuti pane inonzi acquired DNA inenge yakapinda mublood inokonzera kuti masuru dziite disappear atrophy. Saka ndikati mwana uyu akatosiyiwa. Zvikanzi okay, kana imimi muri kufunga kuti muri kutaura chokwadi kana kuti hamusi kuitiswa, udzai mwana uyu akupei inonzi chi invoice kubva kuchikoro. I'll tell you what, ini ndakutanga kustarta saka pamwe hamuchandiona pamalives a lot. Saka if you want to see some of my videos endai kuYouTube chingogooglai Sabina Ruizhi. Please guys, endai munogoogle ikoko Sabina Ruizhi .777 moisa kasubscribe kaipe. The good thing is mukagoogle moisa subscribe handiti pandichazotanga kubhadharwa neFacebook guys you know me very well. I don't need this money. Mari yandinopiwa neYouTube ndinenge ndichitumidzira kune vanhu vari kuita sei vari kurwara. Akabvisa Brian iwe Mel. Akabvisa Brian panapa mwana uyu. Watondifungisa waita basa iwe Mel. But rega ndimbotaura nyaya yangu yeYouTube. Mukaenda ikoko munosubscribe moona Sabina Ruizhi mosubscribe handitika kuitira kuti vanhu ava vakandibvisa pano paFacebook ndinokuroverai malives privately ndoakanda ikoko. Tikapiwa mari neYouTube ndinouya ndichivhura mabooks ndichikudzai kuti guys ona tapiwa kana £100 neYouTube a month kana utapiwa $100 neYouTube a month. Who shall we give it to? Toita vetting yedu topa fungai kuti tikapa every family, tikapa one family at least £50. Amuone kuti vari right $50 because ndozoda kutoro yangu yechingoto hatingangoishandira mahara too much. Exactly. Saka enda ikoko kuYouTube munosubscribe kuitira kuti tiitire vana vanhu vekuZimbabwe. Malives atiri kuita aya zvinezvi ndeyekuti nditotsvaga mari kutaura chokwadi ndizotumidzira vana vekuZimbabwe. Vanhu vekuGlenora vanozviziva vanotiziva who I am. I can't live kana ndisina kubatsira vanhu. Going back kune musikana uyu Tokoroshi uyu anoti akatumwa naSabino. Yeah. Iwe Zendeya ndaenda kwasekuru hello Bullet, bless you sister. Ndaenda kwasekuru Masimba ndakaenda kuna Zendeya ndikati Zendeya mari ndaiwana kasha. Zvikanzi thank you so much amai Mandela. Aifunga kuti iri kubuda mupocket mangu. You know? Ndikati aiwa but munhu ari kutipa mari ndimukoma Masimba. Zvikanzi my god, handisitomboda kupiwa mari namukoma Masimba ini. Spirit yangu ikatorikuona kakari kunyepa akambanaka. Ndikati but why usuda kupiwa mari namukoma Masimba? Zvikanzi mukoma Masimba ina handingovada, of course akataura zvaanotaura nabasa nazvo anyway, it's not important. Ndikanaina vanangosiya mukoma Masimba. Ndikati mukoma Masimba vataura kuti vakupe mari iyi enda kuchikoro opiwa invoice yako odzoka ondipa invoice yacho. Ndikafonera sekuru Elias. Ndikati sekuru Elias munoziva chi mwana uyu andibhoa singaite. You know, andikumbira $250 within 3 days yekuti ndibhadhare chop. Anditi ndibva ndakapiwa na sekuru Masimba vati vanotipa asi on the grounds yekuti vada kuona invoice of the course exam yacho. Okay, mwana yobva aramba. Mwana anondishura here inga ari kuona kuti face yangu yakabhenda ende handisi kunyasoshanda. Saka at the end of the day mari yacho ndoiona kupi. The more you live usingashande mari yako inenge ichidona day by day. Ndikati mashure here aya naye sekuru Elias. Zvana sekuru Elias zvakaoma, but sekuru Elias vanga vasingafarirane naMasimba mazuva iwayo. Saka sekuru Elias vakati aiwa
Masimba ndiye ari kuda kuwachisa ani Zendeya. Ndikati aiwa Zendeya anongonditumidzira information yacho inini torabharabha kazvatinoita paipai ndovapa mukoma Masimba ndoti ndaiona but ini ndaiziva kuti mukoma Masimba havambondipa mari yacho kana vasina unazoona zita ndakandichanguvatumidzira ende vakaposta ivo neni taisangana pagreen grass but ndinozviziva kuti Masimba anga asingaposte. Saka ndiko kupera kwakaita nyaya mwana iye akaramba kubhadhira school fees namukoma Masimba because akakumbira $250 kuna amai Mandela. Ameno kuti motikari yangu yechikwereterei yaanofunga kuti pamwe mari yachona ndinotoita yekudhota ameno zvaanenge achiona pandiri and I think akandiona semunhu ari wiki kuti aiwa uyu munhu uyu ari wiki and ane love saka ndoda kumbomuvhara mari exactly but uzonzwa mahunga kunzi pane nyaya dzemari handitreke kabaranzi kani ndotreke chiko kamfaneka kana iyo live yaanonzi aita naSisi Smelika handina kumboiwacha ndangoudzwawo nemahunga kunzi Sisi Smeli na iye uyu Zendeya vanga vachitaura Sisi Smeli iwe Zendeya vanotondida futi kupfura iwewo vanga mazuva ndakunaseta kuti vekumamira mupureti yavanodya uri kunzwa Sisi Smeli vanotondida kupfura iwewe Zendeya chingovaudza kuti ininika I'm so sorry ndauda kudzoka unodzokera ikoko unotemwa matombo ako zvakanaka Sisi Smeli zveshuwa vanhu vaMwari ever since you've known Boeing 777 makamboona not kuti handitye munhu ini I'm just a wrath of God, that is it. Makamboona ndichikumbira mumwe munhu kuti anondirwira mabattles angu hanzi izvo paYouTube hanzi ipapo paFacebook pake ataura akati amai Mandela vaida kuti kunditumidzira kuti ndinotukana Chihera ana Chihera vanotoziva chokwadi kuti inini I don't do shit like that. I come with my face and we have to a ghost account kuti ndiudze munhu how I feel. And abasa kuti uri mukuru akaita sei kana kuti uri minister kana kuti uri ani kana spirit yangu yatotaura kuti I'm coming for you. Inini handita vanhu vanototi ndiri one they are coming ndiri one. Saka ndonotumidzira kamunhu kane atrophy kane acquired syndrome chichichi ndokatumidzira kune team Chihera zvivakadzi zvokuti vakakarova one chibhakera kanoflya kouya kuzondidhuma inini ndiri kuno kuEngland. Saka ndingatumidzire mwana iyeye kune team Chihera. Team Chihera inotoziva kuti inini ndiri munhu asingataurise, we just do jobs, tongoita mabasa chete neteam Chihera. And team Chihera yacho handimbotaura nayo ini but vanhu vakatondipa inonzi chi vakandipa the right yekutora mavideo avo. Saka muri kuona vana team Chihera kufadza kwazvinoita mavideo enyu ese amunoita kwaSisi Smelika. Sisi Smelika vane channel yavo yavari kupiwa mari, muri kuzvinzwa. Saka vese vanoita malive yaSisi Smelika mukangoona video yako usina kubvuma kuti munhu achitoreka kutaura kutoti uri kutorohwa mari ndiwe. Inini team Chihera yakatondiudza ndakava ndinovakumbira ndikati vana Sisi ndiri kukumbira kutora mavideo enyu ndiise kuchannel kwangu. Mukoma Masimba ndikavakumbira Zendeya ati ndibvise mavideo ake ndaabvisa nhasi ese ari 4 twechibaranzi tumavideo twacho. Saka team Chihera na iye Zendeya team Chihera itop shatter matop shatter angu because team Chihera iri kuda kundipinzira mari yangu mukampani kuti ndikazoitawo mari. Ndakavaudza kuti ndichavavhurira mabooks vozoona zviri kuitika ndovapo topa mari vanhu vekuZimbabwe vanozviziva nyaya yacho na team Chihera. Saka chandoya panapa handidi kuti kamwana akakatange kutaura usina nebasa rese kuti aida kuti ndikutotadza kuzvitaura because zviri stupid. I don't have to explain zvinhu zvisina nebasa rese. Saka mwana uyo andikumbira school fees yevanhu vaMwari musi weMonday ndipo paakaita exam. Vanhu vanomuteera vakaona abuda muexam. Iwe meu nyaya iyi atori masanganiswa marutse idya marutse iwe handiti iwewo uri rutse idya rutse iro join the marutse family waifila nyaya iyi itori musanganiswa wena but mukatipinza kana mukoti chaimo kana kutaura nemapresident enyu tinotaura nemapresident enyu meu unogona kutaura napresident enyu panewo handi uri kamuswe panapa exactly. Saka nyaya ndaisanganiswa iwe uchingoziva kunakirwa chete nemusanganiswa yemarutsa but ndiri kukupai maseries anenge 6 iri film 1
kuti ukabata kuti unasoziya chaizvo zviri kuitika handitika exactly achingoziva kuti iwe mewa haugoni kutaura nemapresident indogona kutaura iwe futa pamwe haugoni futi kutaura nevarungu indogona futi kutaura nevarungu iwe unoshandisa business english kutaura nevarungu ini ndoshandisa english chaiyo kunge ndiri kutaura shona nevarungu uona madifferent levels manje but I still love you male saka anyway mwana yobva anonyora exam musi wemonday ndikashaya kuti mari yeexam iyi aiwana kupi waona meo unonzwa kuti mwana uyu aiwana kupi mari yeexam anga andikumbira 250 you see okay ndikatoti onai mwana wangu uyu ari kuita sei anyora exam yake congratulations zvinofadza asi malive andaita yeche mukabvunza na Bridget ariziva ndoida kumbomusvotesauka kuti ndivo vana vedava ndivo vana vedava onai zvinoitwa nana Bridget izvi exactly Bridget anotoziva kuti amai Mandela vaide namunhu kuti mwana yaari kuita chikoro upfuura Bridget anditika exactly saka chakandivhundutsa ndechekuti akaita exam yake musi wemonday the other thing meo shona inondinetsa ndakauya kuno ndaane 5 years ndiri kuno England ka but shona yakutondinetsa handichatombokwanisa kutaura shona you see saka shona yangu inotondityisa kutaura but I have to try hard because imimi mazimba ka munozotanga kufunga kuti ari kuvhaira inini kutaura chokwadi meo ka shona inondirwadzisa face pamwe ndiyo yakatondibendisa face every time I speak shona ka ndikapedza kutaura shona musoro wangu unenge wakutema komana so maybe I might need to start speaking English now because I use a certain muscle when I speak English, right? So within 4 days, Monday was an exam. 4 days, the lady has graduated. This Chidoma, she has graduated. I thought, wow, that was too fast. How are you graduating so quick? Well, it doesn't matter. So I congratulated her. Everything was okay. And, you know, I even took her pictures and posted them on my own profile to say, look at other children, what they're doing. Not Mabrijo just moving around, but I think Mabrijo has got a brighter future than that one. I'm not trying to make them fight, but from what I'm now seeing when I just look at things like this, you see. So this child graduated. I said, well done. But the next thing, this child is doing a live wearing a graduation uniform tagged with my name saying, thank you for the present. Do you know what I thought? I thought there are so many cycles in this world that I don't know what. I was speechless that this cycle is on live saying that, Amai Mandela, thank you, ne 250 amagandipa. Oh my God, that was really shocking, Mfunge, to think that somebody will go on live and thank you for a present which you never sent. You see, so what I did now, I just said, okay, that's good. Did you enjoy the present and everything else, right? Did you enjoy the present? Because you know what? This person has claimed that you've sent them a present. But you know, you didn't send them a present, yeah? Wait. Today, like I said, I'm just chilling, man. I'm not well at all. My headache, so now I'm trying to switch off this. Thank you. That's better. Yeah? So now she's saying that I sent her a present, but I know I wouldn't send a present to somebody in that way. Because, you know, Zimbabweans don't do presents. We don't even do birthday cards or Christmas cards. We just wish you well. So I just wished her well. So my spirit said, this child is lying. This child always lies in a way. Because how can you just go on a live and say that another person has given you a present without even the consent? So you know what? I just had to encourage because it's just like a daughter. Then I thought she was about 23. But now I've realized that she looks like a road runner, you know, that muscular chicken. So I said, don't you worry, daughter. You did the right thing because I was broke. So at least you've said, oh, I've given you a present. So you go and ask her, what present did my Mandela give you? Because today I'm going to tell you if she is lying that I gave her a present. Ndakukudzai kuti ndakampa mari kana ari kuti ndakamutumidzira mari. Inini ndakatumidzira Zendaya $500. And now she should open her mouth now, Linda Brooks. She should open her mouth to say, yes, my Mandela sent me $500. If she is lying,
If she's telling the truth, if she's telling the truth, she can confirm that my Mandela sent me 500 US. Let's speak English so that I really break it properly. So you see, this child is a liar. So what happened, guys, on a serious note, I think when she looked at me, she just thought, you know what, this woman here, she thought maybe I was desperate on my own group, that I needed lives, right? No. This group has just been going on with no lives. We do not need lives in this group. We are typing warriors, keyboard warriors, We don't need a life. So I think this child was trying to charge me for the lives she's doing here. And I want to tell people who want to do lives here, I'm not into that buying people. It's either you do a live or you don't. And don't disturb me. Don't disturb me telling me I'm going to do this life or I want to do this, because I've got so many things to do. I've got 2 groups here. I've got admins I have to I've got so many things to do. If you are coming here doing lives, this is where I respected Smelly who just leaves you and you just do your own thing. Okay, I wouldn't even call Smelly would just hear people saying Sabina ita life. Okay, so to be quite honest, road runner ndiko akakakazinde yaka, but katori kachi uyu Zendeka ndiyo huku iye yaunoendesa kung'anga. Unoziya huku iye yaunoendesa kung'anga iye. Zvakadhiroiwa mosquito naSabina. Aiwa, iwe uri nani Linda haustombori nani, iwe ya perfect. Zvamakaona pana Zendeka paipeka makatogona. Inini chete handioni zvakaipa mune vanhu. You see? Saka mwana uchifunga kuti aita sei agraduate within 1 week. Kunduza kuti achagraduate futi next week. Ndikati mwana uyu anoshura. Saka ndakatadza kakubhadhira malives kanhaimeo. You see, akaona kuti balance uyu hapana sendi iri kubuda. Iwe unga uye uchitoda kuvhara na bullet nesu ana mairi wishi. Aiwa, hazvinzwaro hati blackmail kwesu. Aiwa. Saka nyaya iripo ndeyekuti palive yandakataura ndakaona video ichiitwa naSamaita naMukoma Masimba, but pandakaiteerera ndakanga ndaudzwa naMukoma Masimba kuti Samaita ari kufunga kuti vada kunyengani, vari kuda kunyenga iye Zendea. Saka Zendea uyu manje Mukoma Masimba wakandiudza kuti imbavha, because Mukoma Masimba wakazofona vakuti ko invoice ye how far. Ndikati munhu akataura kuti asina kubhadharwa nemi mari. Zvikanzi amai Mandela mwana uyoyo imbavha. Ndikangoti zvakaoma, tikasiya nyaya yacho. Ini ndikatoikanganwa. Ndikaona sekuru Masimba naivo Samaita vachitaura palive. Vachitaura zvavanoita palive. Saka iye uyu ainzi aida kunyenga uyu Zendea. Mukoma Masimba vaipindura, but inini brain dzangu dzakatoti Mukoma Masimba havanyenge Zendea because vanoziva kuti kambavha ende takaprova kuti imbavha. Saka pandaita live yangu it was just dedicated kuna Masimba. Kachitokoroshi kaikai, kahuku kikwa banda kaikai, road runner kaikai, kamuchawa kaikai. Kobva kauyozoita bulldoze, I think bullet anga aripo. Ndikati iwo ndambonzwa nyaya yako naMukoma Masimba. Mukoma Masimba futi vakatoti uri mbavha. But yanga history pa life when I went to check it. But even ipapo ndakamudza kuti iwe nyaya yako harisati ndanasoinzwisisa, ndiri kuita yaMasimba, but Masimba futi akandiudza kuti iwe uri mbavha. But unoona manje Masimba wacho ane picture yaZendea paprofile pake, chimpsychotic bisexual idiot cheche chitokoro chasisi Smelly chinogara chichinanzva matako asisi Smelly. You see, chingondivharisai any of my profiles. Like I said, maZimbabweans tichashaya magetsi. Rambai muchitamba magame enyiwa ekuda kuvharisa vanhu pano kuti ukataura pati sisi Smelly vanobvumidzwa kutaura nyaya dzese. Makambozviona? Sisi Smelly vanobvumidzwa kutaura nyaya dzana Orinda, ana Maititi, ana Madam Boss vachinyomba zvamanyombero amanyombero. Isusu tikada kuda kungosumudza muromo hanzi wasumudzirei, kana mavhidhiyo asisi Smelly anotodhilitwa. Muri kushandiswa. Sisi Smelly ndiyo owner yeZimbo Live News. Makamboudzwa kunzi sisi Smelly vane katakshop kavo kuSouth Africa keZimbo Live. Havatomboda kuti vanhu vazive.
saka chizvibvunza kuti kana sisi smelly vane kana sisi smelly that's my throat, half of my throat. Tiri kuremara kosi tiri kumbora mberi tiri kufa. Ini pamwe ndichafa ndine 42 ka ndine 40 manje pamwe muna December tiri kurwara ka but tiri kurwara tiri kufa takusiyira inyaya. Sisi smelly ndo vanoba mavhidhiyo enyu esaya handiti, and then vanobva vabhadharwa neYouTube. Saka iwewo kana une vhidhiyo yako yaunoziva kuti iri kumhanya otonoti mungandipawo revenue yangu here kamari kamunondiowawo handiti. Saka musafunga kuti muri kungoentertainwa paipe mahara ka. Peji yamuri iye yavakaenda Sisi Smelly ndindakaudza nyaya yepeji vakazoona kuti peji iyi vanga vanayo ndosaka vakamhanya kupeji ikoko. Ndozvandiri kutoudza imimi vana Tatelicious, endai munoita chinhu zvenyu kupeji Gogo Loveness. Open a page munoita mari. Ndosaka muri kuona Smelly akupeji ka inyaya yandakamuudza akamhanya. But Smelly wacho ka anonhuhwa zvisingaite haambouya kuzokudza kuti thank you kuti anouya kuzoti thank you anoda kuti kunge zvinonzi akazviinventa zvese izvozvo ega. Zvinonzwisa tsitsa handiti. Munoziva kuti iye Smelly yeiwi kuti vawirirana Tatelicious, I think ndini futi kuzi vanga vakavengana zvisingaite kuti vawirirane naiwo Gogo Loveness ndini futi. But makamboona vana Smelly vachuya vachiti aiwa Sabina anobata basa kuma-inbox uko kuzi vanhu vakadzi vane makodo noti Gogo Loveness kana Tatelicious tiri kutaura Smelly. Smelly ndi Smelly. Hameno izvozvo but tiri kungotaura kuti zvemapeji zvika kwavari uko it's because kunobhadharwa handiti. Isusu pagrupu panapa hazvibhadharwe neFacebook kana une page boko unobhadhara. Saka ndo ma-informations aunofanira kupa vanhu vana veZimbabwe. Endai munovhura mapeji munopiwa bhaki renyu neFacebook mubva maramba kuti vanhu vatore mavhidhiyo enyu mazvinzwa. Munopiwa mari yenyu neFacebook muri kushandiswa naSmelly. Smelly anokubirai mavhidhiyo ndosaka musingaziye mazita evanhu vanotora mavhidhiyo enyu. Ini ndinonzi Sabina Rwish .777. Kana une talenta rako rekuda kuita malife uya uite malife ako pana ndinokukocha ndichikubatsira dzamara wamira and then ozotanga kufamba wega. Hanzi Sabina anorambidza vanhu kuenda kunonzi kuiko kune mamwe group something like that. Very very stupid, very very stupid. Pane zvinhu zvaunotaura nemamoderators ako nemaadmin ako noti kuti ndakarambidza munhu. Panapa admin wedu anonzi Brian aite zvedzungu zvokungodzungura ira dzungaira ari steady admin wedu and is my cousin futi. Indiri mukarati kaindokana ndichikutsai ndinenge Linda Brooksika ndisisa Linda Brooksika mune masine macho Ruizhi wona perekedza mwana akomana ka unenge uchatanga kuimba perekedza mwana iwe exactly. Brian panapa ari kubata basa and Brian wachona yeka we are deploying each other. Toda kumbonoshanda ku keeping it real, toda kumbonoshanda kwa Tatelicious because Tatelicious aneta ARV ZTV yaanonwa yeka inonetesa munhu inorwadza. Mungona isusu face the passages dzinorwadza. Makambona ana Smelly vachiti vari kuuya kuzobatsira. Uyu anobatsira Loveness uyu Tatelicious anobatsira but Smelly habatsire munhu anoda iye kubatsirwa. Ona face yakudonha neuroyi. Like I told you, mukada kubvisa ma-accounts angu panapaka inini ma-enemies angu eseka ndiwo manje achana sousafa. Even ndikakususpecta by suspect chaiyoyo ya guilty. Saka musade kutaura kuti mvenge ndeyenyu, mvenge ndeye ZBC. Mazvinzwaka? Saka mumira kuti kana mauda kutaura imimi vana Smelly Sisi Smelly kuti ameno Sabina itaura ku group rake rinonzani muri kufunga kuti muri kutaura nema step children enyu. Stop talking to us like we are your stepchildren. Mazvinzwaka? Makambotaura kuti mvenge 1. Vanhu vacho ndichakuradzai uroyi hwenyu Sisi Smelly. Ndo basa reduka iroro. Isusu tinonama mukosho atiname mapoto zvinoita kachitokoro chikenyu kaika kamakadyisa kane mavende mazina akadonha kachidya gambira Sisi Smelly. Because bvudzi rachona ranga rakawandisa mazino akatrepwa ari pabvudzi raSisi Smelly. Imi nakirwa ine malives aya pandinoita malives ka
musambofa makafunga kuti Sabina ari kurevesa. Of course ndenchirevesa zvinhu zvese ndosaka chinzi truth comedy. Mukaenda kuchannel kwangu no Sabina Rwishuk endai munojoina ikoko tiite mari tibatsire varombo kuZimbabwe. Hazvina basa even ikaita 100 pounds a month ndinokuvhurirai my book. I don't need the money. My lives aya ndikuitira kuti YouTube yangu ikanaso dai and then ndotanga kubhadharwa ndopota ndichitora mariwo ndichibatsira one family a month. Zvato right. Asi smele hazviite izvozvo. Sisi smele avambozviita vanoda ivo take nokungoshandisa. Vana bullet avakashandiswa nana sisi smela handitomboziva maconnection acho, but zvinhu zvandinoziva izvozvo. Oda kundiudza kuti Sabina aitaura kunenge kugroup rake yeye 1 mukadzi wandakashandira ini, wandakapa musana wangu ndichimushandira ini. Oda kuda kutondiita kunge zvinonzi ndiri munhu asina basa. Unoziva mukadzi iwewe smeli iwewe ka zveshua iwewe ndinofanira kutogeza iwe cause mubhedha wako waunorara uye ka nemubhedha makamboona mubhedha wana Bruce nana Mandela wekwana Taterishas. Inini ka zvikanzi mai Mandela ka waita desperate washaya pekurara chuza pauda urara ka pamubhedha wasisi smeli kana kuti pamubhedha wana Bruce na Mandela imbwa dzaTaterishas indorara hangu pamubhedha pembwa ini. Mubhedha wasisi smell uye unenge une tsikidzi ukangopinda muyembe wakafita kurumwa unobuda uchiita ngoka unomuziva ukafita kuti ukarara pamubhedha wasisi smell ka unorumwa nenhata ka zvekuti paunobuda ka unobuda wakufunga kuti kunge warumwa nenyuchera marere. Mubhedha unotyisa kurara uye indonorara hangu pamubhedha wana smell wana uyu anzani uyu Bruce na Mandela wasmell uyu unondityisa mubhedha uyu kuita ngo wakaworera marere zveshuwa kuita mukadzi mukuritanga mubhedha wakaworera marere ouye pana poda kutudza chidu zvikuti inini vana vangu nenda kuchikoro chakadai so what iwe ugare nevana vako iwe pfeke iwe smelly fuck off haugare nevana vako iwewe wakadzinga vana vakawaendesa South Africa nyaya yekudaita chihure pa fake book pfekei imbwa dzevanhu hamuna nyaya imi. Hamuna kana nyaya imi. Nyaya chaichayo vana smeli hamuna kana nyaya imi. Taura vanhu chokwadi kuti ndakadzinga vana vangu. Makaona smeli musi unoipa akaita live yake musi Friday. Shakira akauya ka akati, when are you going to dish out the food? Ndakati ika ame Mandela iwori nani weshe wari vana vako vari kuchengetwa nevarungwini vanongo vanenge vachinzi good morning Mandela, would you like some bread? Yeah. Would you like some toast? Yeah. What are we doing today? Would you like to go to the beach? Yeah. Okay. Did you speak to your mother? How is she feeling today? Okay. Oh, Shakira ari kutouya wena kula tete. And when are you going to dish out the food? It was like 6:30 in Zimbabwe. That's South Africa. Ndikati sister yamuri kuita ika manje zvinhu zvese zvamuri kuita zvichabuda pachena. Ndosaka mai Mandela vachizongoya nebhedhi ravo vongoriti ga vongorisa ipapa. Meume hapana chauri kumisa iwe enda kuchannel yaSabina ndinokuudza unenge uchingonzwa zvese makungangwa Mrs Marutse tinongorutsa kutaura uku. Munoti pachine time yekurespect here. Ungarespect muroyi. Iwe ungarespect muroyi here iwe. Ukarespecta muroyi hausikona kuti muroyi ndiye akukukontrora. Munhu waMwari anogara patop pevaroyi pake. Those who walk on fire will not hesitate to walk on their enemies. Asi munhu wekujairirwa ini. Ende rega ndikudze isisi smelika faneka mukamurungu kakada undijairira ke social services kakaya kada ngutaura ka nesironda kakaudza within 2 minutes kuti please leave my house right now. Usi mukadzi wekungojairirwa ini. All I want is love and unity because I have suffered in this country and there are so many Zimbabweans vanokudza kuti mai Mandela isusu tichiri kutosuffer. Asi muri kutadza kuti tinasouya kwamuri imimi vanhu tinasotaura takomana enda tambura ine akomana kamupana kangu kanonzi Mandela kaka kandidai so because muruda kuti zviite unge zvinonyadzisa chii chinonyadzisa kuti mwana muteenager anga achichengeta amai yake for 14 years mwana akarwira British passport yake mwana aibikira amai yake kana vachirwara chii chamunoti munenge makabatsira ipapo
muti vana vakatorwa, rightfully so, zviri nani pane kuti imimi muti muri vana tete panapa nemuchina nezvaakunzi meleni maitsvaka iyeye uyu shingi, iye shingi mamoyo, iye sisi smelia. Why are you using fake names? They say muri kushandisa mafake name. Chimbotuudzaika. Fake names are illegal unless kanori munhu ari nice. Because if you are not nice, like I said, will not hesitate. Nungu presa ka button ikakane 3. Kana ininda kukanganisira. We are alive. Aiwa, my Mandela muskona apa iresha maita ipapa. Ndutu aiwa sorry nyama inini. Aiwa sorry inanda kanganisira. Noti kuda kungoti uda ngo blockesa munhu. Kauti kungoya panapa ungo shout munhu but hauna point. Ndoda vanhu vane ma points panapa. Zvamanga majaidzwa izvika na sisi smelika zvekuti manga makaora kanene ku out mbengengoko. Manga musina tariro. Mamona tariro shumba ichi chiamaini chamandera. Manga musina tariro. Pandakasvika ndakavhunduka ndikati my god chiri kuitika pana. Manga mutori muningi ndiyo yanga iri kereke. Munoziva kuti kereke chechi inonzi kereke ku Egypt. Vanhu vaipinda muchechi iwoyo 1 day after in 7 days, once a week. Muchechi imomo uno brainwashwa. O brainwashwa ubude waka brainwashika. That is that old mvenge. Yakutonzi old ka. In with the new MM1 mvenge is on fire. We've got a strong admin panel. We've got strong moderators panel. And they are very, very free to come here and do your lives muchisekerera. Anenga akunetsa iwo tinongoyo totiko iwo problem yako ndei ouyo otoro problem yako tugadzirisa zvinhu. Musambo chikama ghost kuti munovhariswa musanyeperwe but zvezvo kuda kuti iwe simuromo rakabhenda iwe taura ma points enyaya dzatikuta kuti tite move on. Ndosaka muri kuona ana munangagwa vacho vakuita ischonchile because isusu tichiri kurwa nyaya dzisina nebasa izvinezvi ndiani superstar. Ndiani superstar? Ndiani? Amai Mandela ka superstar. Ndikunyeperi bullet. Amai Mandela is superstar pakuti avanombobvira vabata nyaya yamagaya. Wese akabata nyaya yamagaya aora. Vanhu vachatiuraya nedumbu riri. Ndosaka muchindiona ndisina dumbu. Vanhu vandiuraya Mwari. Aiwa. Aiwa zvakaoma izvi. Zvakaoma. Nesuro waingoti ukangovhura iko kunewsfed. Amagaya munoti zvinoita here? Kumwe ndivana vanonzwana noya anzwana Jackie kaikanzwa Boy George kekuti kana kakapfeka wigi kakasiyana kana kasina kupfeka wigi kanenge ka Boy George kanonzani ka Jackie Garande kanenge ka Church Mouse kanenge kamwana kegonzo kanyowani kana sakatarisisa ka Jackie Garande kanenge kamwana kegonzo kanyowani kombonoti vana tovakonzo kana tunyowani twakanaka. Turi so sweet, kari so sweet. Kozorova wigi manje, inozosvika pozoona kuti spirit angels yauya. Wandisai varume wenyu makabhoti. Vari kuya Sisi Jackie futi. Bless you Sisi Jackie. Yes, my name is Point777. Takusvika ipano. I'm the new sheriff muno pa Facebook. Anditi mukaita zvemafani panapa nditi new sheriff volunteer for Zimbabwe. Ezvinezvani Sisiri volunteer wa Sisimeli. Nda volunteer of Zimbabwean Republic of Police. Volunteer. Saka ndakushanda panapa manje ndakangorova volunteer zvangu. Maprisa emime ku Zimbabwe. Itaisha muri kuita panapa they just need one person and that's me. Muna akaita problem panapa come and see the new sheriff in town. Because ndiri sheriff munhu wese akabata magaya guys mudze kuti iwe waora. Vanganiko vakabata nyaya dzamagaya itai muchitaipa mazita avo panapa timbonzwa. Uyanzani amai Nandosi watosiya nemukaka wacho wemwana watotsva. Chinandosi chimwana changu yes. Chimuzukuru changu chiri kuchengetwa hacho zvakanaka but amai vambomhanya vasiya
unoziva munhu kana achibva kutsima akabata nhingi bhaketi onzwa makuhwa obva asiya bhaketi ombononzwa makuhwa ozodzoka ozotora exactly vasiya mukaka pamoto vakati aiwa nandosi chimbochengeta baba wako inini rega ndimbopinda munyaya iyi yamagaya vanhu vese makabata nyaya dzamagaya maora especially kana isiri chokwadi handitomboziva nyaya yacho ndeyai because ini handiteere dzimwe nyaya dzisiri stupid aiwa zvinonaki